Hello people, and welcome to Zim Reality ITV. Stela ngori kuberekwa ndi DJ Sparks. Tiri panapa patinouya nenyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Nyaya ndinayo panapa inyaya inosiririsa, inyaya inorwadza, inyaya yatidzimba moyo semhuri yese yeZimbabwe. Because chati chishuwo chedu semhuri yeZimbabwe kuti tione hanzvadzi yedu ichirarama ichikwanisa kurapwa ndosvika pakaunganidzwa mari. Saka chinhu chekutanga sandawanza zvangu kutaura ndichangotanga nekungoti may your soul rest in peace kuna Ruth. It's painful but still tinongoti Mwari ndo vanoita kutonga kwawo. Pakaipa tarasikirwa neupenyu hwasisi Ruth. Sisi Ruth I think vanhu vazhinji tinovaziva pasocial media, wakauya madezi apfuurapo pachitaurwa kunzi vada kuitwa transplant, vada kuti vanorapwa kuIndia, pakaunganidzwa mari mhuri yeZimbabwe ikabatana. Toda kutenda whoever kati munhu wese zvake akangokonganisa kuisawo dhora rake ipapo akwanisa kubudisa mari yawo yavakabudisa ipapo chanje chishuwo chedu kuti tizoone Ruth achirarama achikondinya neupenyu hwake. But unfortunately Mwari vaitawo kuda kwawo. But pane nyaya dzakasiyana-siyana dzikutaurwa mumastreets, changoti dziti skru panapa because vanhu havasi kufara, vari kuti pane kudyiwa kwemari kwakaitika after maZimbabweans aunganidza mari waisa musoro pamwe chete. Pane vanhu vari kufungidzirwa kuti vari kupomerwa kuti vane mari yavakadya yakazoita kuti Ruth asazoende kunorapwa nekukurumidza zvazomusvitsa patari nhasi panova pari kurwadza mhuri yeZimbabwe. Ndofunga nyaya iyi madezi apfuura pane malive atakaona achiitwa nana Sisi Joy, vane malive awaita. Then nhasi post yatanga kuona yakapostwa naSisi Joy ndeiyi, handiti yangu akataura kuti pakaipa mwanasikana atisiya. Zvinova zvinhu zvorwadza mhuri yeZimbabwe. Vanhu vanga vachitaura zvakasiyana-siyana. Ndifuna mungoona kuti pane macomments akawandisa, pane zvakawanda vanhu zvachita vanhu vanhu vanga vasingafari. But chinhu chekutanga chidambobhiga vamwe vanhu, so panoda kuti titibhige vanhu vavo vakapusha kuti mari inge iripo. I know kuti vanhu vazhinji maZimbabweans takangwavha takasenda mari dzanga tinadzo, but obviously we know kuti panenge pachiitika chinhu tinoda vanhu vanenge vakalida chinhu, Saka vanhu vakalida chinhu ndana King Solomon, big up yourself King Solomon, ana Atipere, vanhu vakawanda, ana Magic vaisharing vaipusha kuti zvitese zvifambe kuti musikana ange achizorarama. But tazorwadziwa tichiona mamessages akaita seaya akuita se akufamba from King Solomon. Ndo zvachitaura vanhu vazhinji izvi zvachiratidza kukonfirma kuti musikana hasisipo. Vanhu vazhinji varwadziwa nenyaya iyoyi, tarwadziwa zvisingaiti nekurasikirwa kwataitwa nasisi vedu ava, handika zvatirwadza zvisingaite. But pane kudyiwa kwemari, vanhu havasi kufara guys. Pane kudyiwa kwemari kwakaitika ipapapa zvokuti vanhu vazhinji vari kufungidzira kuti ndo zvingangodai zvaita se dai pasina mari yakadyiwa, dai izvezvi zvitichi pamwe dai musikana akakwanisa kurapwa akaita se akapera. Saka mamessages anga achingosendwa nevanhu avo ndiJohana Mamombe, I think vanhu vazhinji vandimuzive, ndiMP wekuNingi, ana DJ Ola, vangu vachichemawo nevanochema. Zvinova zvinhu zvirari zvatotarisira pachivanhu chedu, ngati pamakuru atakaita tinofanira kuchema nevanochemawo. As you can see guys, ndo vanhu vangu vachiita sevangu vachichemawo nemhuri, vangu vachichema nemhuri. Ndamona imwe Nyati family, Nyati anga achibatawo maoko. Zvinova zvinhu zviri right kuti kachinge tasangana dambudziko semhuri yeZimbabwe, kana pachinge tadaiwo tiri panguva yekuchema, tofanira kuchemawo nevanoita se nevanochema. Saka mawan, it's painful but still tinozongosiyira maoko aMwari, though panofa munhu hazvoshaike zvinoita se zvinotaurwa, ndoita zvakasiyana-siyana. Mamwe mapost anga achipostwa, as you can see kuti obviously pane paine zvinhu zvakuzobudawo zvakutaurwa nevamwewo. Panofa munhu wese apashayikwe anonongedzerwa, but apa manje anonongedzerwa atoripo because vanhu vakadya mari yakashaya akanyatsoitsanangura chaiyo, kuti mari yakanyatsofamba sei. Pane this post, I don't know how far true nyaya iri apa, ndinoona kuti iri ndeyechokwadi here matauriro yanga ichiitwa, but zvinhu zvinongoitika kana pachinge pafa munhu. But toda kutenda mhuri yeZimbabwe nezvakaitika zvese, kuunganidza mari kwawakaita kusvika mari yaita sei
yazodyiwayo kana yakadyiwa zveshuwa yazodyiwa vano vakangwara vanogona kushandisa ma-US dollars sterling. But guys izvi kaizvi hazvisi ball. Unofanira kudzidza kuti pachinge paine dambudziko rinenge riripo ngatitry by all means kuti dambudziko iroro ringe richiita se ringe richikwanisa kuti risolveke kuitirawo mangwana, because mangwana pachauya vamwe vanenge vaine matambudziko vanenge vari riu vanenge vaida kuti vabatsirwe. Mhuri yeZimbabwe inopese yakutya kuita se kuti icontribute bo inenge ichitada kusikamwa. Saka guys ndo zviripo zvada tingokudzewo muzive zvikuita se zviri kuitika, mugare muri up to date, mugare muri chisa zviri kuitika. Then post ikuratidza kuti nhamo ichange ichichemerwa kuchikwadzana, ndoko kuchemera kunoda kuzosvika wada kuzosvikawo kunhamo vachichemawo pamwe chete nemhuri yekwana Ruth kuwadzana. I think vasvika kuwadzana ushayi unobva uziva kuti ndepapi. Information yakazara tichangoita tichikupaiwo panapa muchiziva zvinenge zvichiitika, muchiziva zvinenge zvichiita se zvinenge zvichiitika. Vanhu vakawanda vanga vachichema, mabloga mazhinji anga achiparticipate, vanga vachichemawo pamwe chete nevamwe, vanga vachichema pamwe chete nevamwe. Pane chimwe chinhu changa ndisingazive so chandatozoona nhasi. Ndijoika changa chimwe chandisingazive nhasi kuti zvinosungisa zvekuti zvekushandisa mari yemunhu akufanira kunge achirapo zvinosungisa. Ndaona this post ndenge yapostwa naJoy again. Saka guys tiri panguva yekuchema kudaro. Hey ma1 ndo zvekutaura nevanhu zvichingoripo pakukudzewo zvikuita sezviri kuitika. Vanhu vazhinji vari kugunun'una kuti hama dzakadya mari. Vanhu vazhinji vari kugunun'una kuti hama dzakadya mari according to mapost andichiona zvangu anga achingopostwa nevanhu zvekuti as if pakaita se pakadyiwa mari. Saka guys ndo nyaya yanga ndinayo zvangu kuti muzive zviri kuitika, muzive kuti asisi Ruth hakusisina watarasikirwa noupenyu hwavo. Tinenge tangochema navanhu vakadya mari, because waisafanira kuti dyira mari, waifanira kutoti angoende patime yese kubva pakaunganidzwa mari chinzi yakwana, because mari yaRuth inenge yakaunganidzwa ine manda ingatoungana. But till kubva ipapo kusvika izvizvi Ruth anokwanisa kuti anorapwa. Guys kuna vanhu vari heartless, kuna vanhu vasingaite pasi panapa. Kana chiri chokwadi kuti mari yakadyiwa, musazodaro guys, musazodaro. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zimrat ITV. Choitika ndechekuti kana ndichirwadziwa kam handigoni kutaura zvinhu zvakawandisa sterling, handigoni kuprata kana ndichirwadziwa, handigoni kunyanyolauda sterling like zvandoita tichitaura dzimwe nyaya idzi. So guys, don't forget to subscribe Zimrat ITV for more news like this one. Don't forget to follow us on Facebook, DJ Spark ZW. DJ Spark ZW ndo zvakangoita mapages edu ese kuInstagram, kufacebook ndo kwangosiyana kwakanzi Zim Reality ITV. So guys, thanks, I am out. But kune vese vakaita kuti mari iungane, big up yourself, musangomirire pana Ruth chete, atirambe tichingobatsira vamwe. Anenge azobawo mari, anenge adyawo mari, zvava zvake iyewo Mwari wake. But isusu semhuri yeZimbabwe ngatiplay role yedu, taplaya role yedu kune vamwe vachauyawo, okwanisa kuti vawane rubatsiro, okwanisa kuti vakwanise ku vanovhunduka mari. Anyway, thank you.